Varume, chinhu chinonzi struggle chinhu chinoda kungwarirwa, nekuti tinogona kuona sose sekuti takangwara asi tisina. Zivai kuti nyika ino ine zodzo rayo. Nyika ino ine vatungamiriri vakasarudzwa naMwari kuti vange vachitungamirira nyika ino. Chamisa haana kupusa kunyarara. Chamisa haana kupusa kusataura. Chamisa haana kupusa kusatora action sezvatinoshuwira tose kuti dai Chamisa ati tipinde mustreet. Haana kupusa. Nyika ino mukaziva kuti Mwari vanotungamirira nyika ino, Mwari vanotendera kuti nyika ino mutungamiriri achigadzwa zvamachokwadi. Ngatisapedzwa isimba nevanhu vakaita saChavangu. Chavangu haana chekuita mupati yedu yeTriple-C. Chavangu haana masimba sezvaanofunga iye kuti una masimba mupati yedu yeTriple-C. Chavangu hachisi chinhu mupati yedu yeTriple-C. Chavangu ngaazive kuti zvaatanga izvi haana kuzviitira kuti iye agozorumbidzwa kuti murume. Zvaaita izvi ari kuzviitira kuti zita raMwari rikudzwe munyika ino yeZimbabwe. Nekuti chega chega mukatarisa even mubhaibheri, vana vaIsraeri vakatenderwa kuti vange vachigara muIjipita kuti Mwari azoratidze simba ravo. Saka struggle yatiri iyi, hondo yatiri iyi, inguva, it's a process Mwari yavari kuda kuratidza kuti nhengi wamunofungidzira kuti tinaye mustruggle hatina. Munhu wamunofungidzira kuti uyu tinaye mukufamba kwedu hatinaye. Zvose izvi ngazvirege kutidzosera kumashure. Ngatirambei takabatirira varume. Chamisa ndibaba wedu. Chamisa ndibaba wedu. ED pachezvake unozviziva kuti Chamisa ndibaba wedu munyika muno. Nyika ino yasvika panguva yekuti Mwari vazviratidze. Mwari varatidze simba ravo. Mwari vadzikinure vana veIsraeri. Mwari vadzikinure vana veZimbabwe. Tarirai tatambura for a long time. But Mwari havisi benzi vanoramba vakanyarara. Mwari havisi benzi vanotendera kuti zvinhu izvi zviitike vasina solution. Mwari vane solution. Mwari ndo nzira chete. Ngatimirei pana baba wedu varume. Ngatimirei pana Chamisa. Ngatimirei varume, ngatimirei, ngatishingei, ngatishingei, ngatishingei. Tava kusvika varume, ngatishingei.